Ini ndiri murume ane makore 34. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndiri munhu akakura achirarama upenyu hwenhapwa mushure mekufirwa nevabereki at the age of 13 years. Ndakasara ndichichengeta vanin'ina vangu because tafirwa hapana hama yakadawo kutitora kugara nesu. Ndakasara ndichirera vana kusvika vakura. Upenyu hwedu tairarama negarden, kurima muriwo nemadomasi tichitengesa. Munin'ina wangu musikana akazoti ava ne15 years ndokutorwa nababa mukuru, mukoma wababa, ndokugara naye, asi vagara naye vaimubata rafu. Ndakazozviziva mushure mekunge aadhimitwa muhospital avhunika gumbo, akarohwa zvekusvika pakutyoka gumbo. Ndakazomubvunzisisa life yairarama, akatanga kunditsanangurira kuti anga ave kurarama upenyu hwemhuka, kugara musango achitiza kurohwa pamba. Ndakati zvimwe semwana kudai nyepa. Ndakabva ndaenda kwana bamukuru kuya ndikambofamba ndichibvunza vamwe vemuvillage, ndokuwana kuti zvaaitaura it was true, uye she told me kuti aibatwa chibharo nemwana wabamukuru. Ndakangoona kuti handingarwisane nevanhu vakuru kwandiri, but zvinhu izvi zvakandibaya pamwoyo kusvika ndazofunga hangu kuenda kun'anga ndikanotora mushonga wekutouraya chaiko. Ndakaudzwa zvekuita, ndikaita saizvozvo. Ndikakumbira shamwari yavo yepedyo, ndiye akabva avauraya nenduru yegarwe yandainge ndamupa. Bamukuru ndakaita vekudyisa, mwana wavo mukomana ndikamupengesa. Izvi ndakaita iri revenge yezvavakanga vaita mufamily yedu. Ndo secret yangu yandoda kukuudzai guys. Kutaura kwandiri kuita izvezvi, zvinhu izvi zvave kundidya mwoyo, kuti koneiko ndakambozviita, ko ndakaurayireiko. Ndave kudemba kuti zvimwe dai ndakangosiya Mwari ariye akangotonga ega, pane kuti ini ndipindire, because yezvinezvi zvakundidya mwoyo everyday, kuti ndakauraya bamukuru vangu, uye mwana wavo ndini ndakamupengesa. Kumuona zvose zvaanenge achiita, achipfeka mamvemve, ndini ndakakonzeresa. Zvinova zvinhu zvave kundirwadza. Ndoitawo sei nhai hama dzangu kuti ndiwanewo rugare?